pane makore mairi ndisikarimi pandagadzira munda wangu. Ndagadzira munda wangu kuti ndirime, saka musi wa22 February ndo pandakachisa mvura munda, ndichise mapombi munda kuti ndikwanise kusimawo beans dzadziri kusima umwe panguva iyoyo. Saka ndakabva yanga iri Sunday, ndakabva kuchechi kuma 3 ndobva ndati ndikaisa mvura ndikazoisazve ndakurara ndobva irara ichidiridza. Saka ndakabva ndaisa mvura masprinkler yangu kuma 3 ndobva ndagara. Saka dzakuma half 9 ndikati rega ndichichinje mvura ndione kurara ndozorarisa. Ndakabva ndabva pamba ndachinja sprinkler yekutanga, ndapinda kungwati ndachinja yechipiri. Ndachinja ndakandine katochi ndachiti zvendachinja kudai rega ndichivheneke ndonoti iri kutenderera here ndogona kusiya ndaseta isi kudiridza. Ndichivheneka kudai so chakandisa ndochiti ndakaona munhu pamunda pangu akarara, akaita zvekurara kuti kwata kudai. Saka zvakandinetsa ndobva ndadaidza kuti ndiani, ndipo katatu ndiani haana kudai. Saka ndakatoita noya ndikati ndofuka pamuimbavha. Saka inini munda wangu uri pedyo nemuroora wambuya iwawa. Saka hatidyidzani sinzi nyaya dzakanetsa, hatimusani, hatidini. Asi chandakangofunga ngechekuti pamuimbavha inogona kuba pambapa, rega ndidaidzewo. Ndakabva ndadaidza katatu, ndichidaidza muroora wacho haana kuzvinzwa. Vanhu vanga vatopera kurara because kuma half 9 zvichienda vanhu vanga varara. Saka ikafoni kanga kaine tumari tushoma ndati rega ndizame kufona sinzi nhamba dzavo ndakanga ndingori nadzo. Ndobva ndafona achibva adaira ndikati budai apa, pane munhu uri apa pamunda pangu apa, ndofunga pamuimbavha handisi kuziya. Achibva abuda, vanongononoka bva abva afamba. Ndakangovheneka ndikati musatyi vafambai. Ndakavheneka pamuri kufamba ngoti ndandiri ngechekumunda, munhu anga ari ngechepamberi. Wachibva wafamba wasvika pa wakatofamba wachitofunga kuti imbavha, nokuti tatinefunga kuti imbavha nokuti munhu wazoti kwata apa. Ndichidaidza kuti ndiani munhu asi kudaira chichitora nzvimbo. Pawakasvika kubva kuti ndimbuya. Wobva wangoti kaha wakadaro, hauna chawakambotaura. Inibva ndati naimi mbuya macharity wondoridzisikaperi hamuneteri. Sinzi makambondishungurudza hamuneteri, nyaya yakapera. Ko mukarumwa nenyoka muri papapo munoita sei? Anongondidaira kwabva bva ndakafamba kuenda kumba kwakanyarara. Ndikati mbandatora murooro wacho ndikati ndikaona chandinoona muri kumuona mbuya wenyu. Murooro wakandoti ini ndadini panongona pakanyarara, haana chakadai. Ndibva ndati ini ndakufonera sabhuku ngoti ndikaona chandaona mangwani ndofesana nemi. Ndichibva ndatoti ngandimboona kuti paanga ari pacho panei. Ndakasvika ndikaona paine badza. Ndiro ndakabva ndatora badza riri ndaenda naro kumba. Ndichisvika kumba munhu ndakatakafonera ndisabhuku ndikatoda kumakota 2 dzakuenda kuma 10 ikoko. Kuma ndati sabhuku pane zvaitika kunoku, ndaona mbuya achizaza pamunda pangu, asi chandaita ndatora badza. Sabhuku wakandipindura kuti torai badza racho muchengeti, tichataura newamwe kumba kuti zvitiro zvifambisa sei. Ndikati oraiti zvakanaka. Mangwana chibva sabhuku bati endisai badza kumba. Vandendisa badza kuna sabhuku gwiriri, ndofunga kuti panapa apa ndipo ndakabva ndaendesa badza riri varakogara riri ikokoko. Sabhuku wakazofonerwa vanhu vaya kuti uyai kudai. Wakapindura kuti hatigoni kuuya kudare kana vana sekuru pasina, hatigoni kumirira mhai noti sekuru hapana. Ndo mapindura akati sabhuku ndozvandapindurwa nachizaza. Saka regai timboona vana sekuru vacho waruta. Vawazopiwa futi second chance. Wapiwa futi second chance kudaro wakati oraiti regai titaura nana sekuru kana vati pago ahead yekuti nyaya inotongwe tinouya sabhuku muchitigadzirisa. Sabhuku ati it's okay mai gadzani musasinde kwa mambo bachimbomirai tizigoti ichagadziriswa sei. Wazofonerwa futi tikazibva kuti vana sekuru vedu vari kutoita zvefodya wakabatikana. Sabhuku achibva anditi chiendai kumba munotora badza muende daro kwachangamire kwamambo munosiya ikoko nekuti ina achagoni kutonga nyaya iyoyi. Saka ndokuzoya kwandakaenda kwachangamire ndikasvika nebadza iro, ndofunga badza iro ndakarisiya pano ndopariri. Saka ndo mamiriro akaita nyaya yangu changamire. Mira aí. Buia, as mamães não muito munda mundo maneiro. We. Ndiri ndakandi kubva pamuroora wangu uyo uripo muroora wacho. Ndiri kuotora badza rangu rakaenda nomuziku. Ndopakauya ari kumhanya. Zvamuri kuzwa riri kutaura zvizhinji ngezvekunyepa uyu. Zvimwe ngezvekunyepa mungondowazva kuti onge wari pano wanenyepa kuda kwawoku ava. Badza ndakandinaro rakariri kumuroora raenda nomuzukuru wangu. Ndakaenda ndikata rega nditakure badza kwese kumanaini kwari kutaura kwachoko kunyeperwa. Ikandiye kunyepa. Dai kuchicherechedza vanhu vachange vari kutaura watonyepa.
mazwi asinganovotsanukani kuti mazwi anotaurwa here newanawo. Inini handina zvokutaura zvakawandaba, uchataura mboo dzacho. Muchirutondera here mbuya kwakuri kumanguva iyi dzemanheru? Dzava kumanguva dzemanheru. Inini nguva handiziba. Asi kwakabvira kusviba. Kwakakuna munhu anga vari kutotinha mbudzi. Vanga vari kutotinha mbudzi pamuyeyo pavo dzokuti dziende kudanga. Inini vanhu vachinyepa. Pamusoro ndomwana wenguva yachangamire ndinobatsirwa nayo mungafonera sabhuku gwiri nototi mukasvika kana paine chirunetsa wanondifonera. Ndiye ndakafonera nguva yandakasanga ndakabva pamba na9:30 ndichiti regai ndinochinja kuti dzibva dzarara zvachose kuma 9:30. Saka nyaya yembudzi torai vanhu vanga vatorara kana wandakazofonera kuti pane munhu uri panapa ndofunga imbavha ndakatoita kumutsa ngefoni akarara. Awarapo ndo ndakafonera. Muroora wacho uri. Ini mupanguva anombozvitarisa zvekuti zvanzviri zvekumanguva iyi asi ndandapinda mamusoro tutendo marongedza wakangondidaidzawo ndikangoona mbuya wakarara waiti izvo ndiri kubva kwaimuroro wangu neBadza kwamene kuti wangodaita nezveiwo wachidzika ubva kwawo kwazi ndakadonha neuswa pandakavanhonga mututu wangu akati ndakadonha neuswa pakasimudzwa nemuzukuru wangu akanga nemwana wangu inini anga akarara pasi indakatoti pamwe iBP amudonhedza manga pane uswa pane mauswa namukatobvunzaoiwa angachibva kwemuroro wake neBadza racho muroro wacho ari pakusimudza maoko ininani pamusoro ichangamira pamusoro ivadare ini ndine definite kushamba ndine umboona naamweni wangu apa mwana wangu inini ukwanga achibva kutovharira mombe saka ukwamwene ndipo apo akanga ukwakwira kuye apa kumba kwangu apa dzadziri kumapasti 7 saka apa muzukuru wedu ukwakatsvagira standing ukunge kwagwirira saka akadini apa kwakanga tora Badza rangu apa nerambuya ukobva adini ukobva siyachi apa Badza rangu apa nerambuya pasaka apa rambuya apa ranganga ringori pai apa pamukova ipapapo pasaka ukwamwene apa wakakwira kuye kwangu kumba ukwakabva ngoti amurora apa iwi yangu kaBadza apa tremo kwakangatora chinhu ukunononoka udzosera ndikati akadini apa kutoya naro musi wechitatu saka sande apa ndipo apa wakakwira mbuya kumusi wa23 apa uyobva yatora Badza apa mwana wangu inini uyichitovharira mombe apa saka ndipo apo takazozwa noizi kumapasti 7 kuzi mbuya apa muri kuitei apa mahwanda apa kuti apa mane nguwa uku musingacharimwiba apa ngekukana ukodaidi apa kuita nyaya kukana minda apa saka manje apa mane nguwa uyasungana uswa aiwa uku inini manje kundinogara kumusoro uyaibva kukumba kwangu apa neuyacho Badza ukwamwene apa saka manje uinogara kudhuze nambuya ndeawa neawa Murora ndimi makafonerwa kwanzi makasvika aiwa uko handisini bandeawa apa ndeawa uyakafonerwa apo amwene uyaibva apa kumba kwangu inini kumapasti 7 apa mwana wangu ichivharira mumbi apa ndiyo nyaya yacho uku kungoti apa kana kuti chisarenda uimombe unodziona kwakadini uku kungosiyana apa saka macho kuti unosarenda mombe dzakwana munokakama here mombe kumapasti 6 iko kuma7 apa kutoti uyaisvipa apa kunze apa nguva dzichiri
kuti norasira apa tozoenda kotsvaga. Badza apa muzukuru wedu uyu akatsvaga stendi ukunge kwana Gwiriri ukobva ukakatora kuibadza rangu apa neramweni uyu akanga kuriri rake Badza uchitora manje kuibadza rake kubva kwangu kana rakakatorwa nezvikuru kumba kwenyu ranga rikuti iwe rodhi manje uye kwenda kuye kwake kumba angauya kutora badza rake kumba kwenyu sakanga rikui aiwa angadini kungokwirawo uibva yatoti apa muroora iwi ranguka iri Badza apa ndobva ndati ehe apa rakaunzwa nani musazvipinze mukati menyaya imimi musimo mukati menyaya mazwa here mbuya wati wakabva kumba kwavo wachinotora badza ravo kumuroora ndizvo imi badza makariwana sei kubva kumuzukuru kuti uzive kumba kwenyu uyu akatora kuibadza rangu inini muzukuru apa nerambui handisi kunza badza renyu bai badza renyu handakana nyaya pamuno ndati reambuya badza rakasvika sei kumba kwenyu iro ranga ratorwa nemuzukuru uyu akarisiya apa pamba pangu kumuzukuru apa kumba kwake apa nekwambuya ka apa zvakatosiyana apa rodhi uinenda apa kwambuya ndati mimi mukomana mazwa mbuya mukomana akatora badza renyu akatora badza rambuya akatora kuti badza rani handizvo mabadza manganani itu mabadza handizvo wobva mabadza kumba kwani kustendi kwake ndokwakaita ndichii asi mbuya akazouya kutora badza kupi kuye kwangu kumba ndozvandikubvunza kuti badza rakabva sei kumba kwemuzukuru kuya kumba kwenyu apa kuti aiwa uku muzukuru ukunoti uku akanga achibva ndati badza rakabva sei kumba kwemuzukuru kuya kumba kwenyu uyo akarisiya uku muzukuru apa badza rangu kune rambuya uku akati kuti chazoya kundichitora kundichidzikisa badza rani rambuya saka akazofonera mbuya kuti badza rabva kumuzukuru kuya kwambuya mira mbuya saka akazofonera mbuya kuti badza rakumba kwenyu nerabva kumuzukuru ndiani uku akazondolona mukoma uya wabva kumba kwake apo uya wabva kumba kwake achiti ndakotora badza rangu ratorwa nemuzukuru muruzaruza mbuya haana kumbonana nemuzukuru hamuna kumufonera asi wouya kotora badza kumba kwenyu asi abva kumba kwake achiti ndikotora badza rangu kumba kwemuzukuru mbuya wati ndakabva kumba kwangu ndakutora badza rani rangu kunani saka uri kunyepa pakati penyu nambuya ndiani ukuininika ukunditodara uichokwadi apa kuti kumuzukuruka uku akaunza pamabadza ukobva acheta mumukowa uko wamweni apo akazokwira ukobva wangona kuibadza ravo saka tanokuuaa kana muda kuona zvakutora kunyepa kwakashata mbuya hamuna kumufonera kuti badza rakumba kwenyu handiti muzukuru haana kufonera mbuya kana kutaura mbuya kuti badza asiya kumba kwenyu ndizvo ka mbuya wasumuka kumba kwake achinda kutora badza rangu muzukuru wangu wakadii akatora badza rangu there is no way mbuya ibva kumba kwake achinotora badza kumba kwenyu imi musini makatora badza
ezo yako tora badza kumba kuindi makampa ndi makatora badza mbuya okungoti apa mafikira ayakaita ka yakangoti apa traimo akangatora chinhu kwadzoserisa iwe iramuka apa badza rangu irakatora kushandisa apa ndizvo zvawakataura haangatauri kuti traiso gaadzoseri iye adzosera kumba kuindi saka muruti ukunotika ukwakanga chibva kukuyeka kustendi kwakeka ukukwambuyaka ukunodzika so apa iye macho ukunopota akadai apa ndipo pane nyaya mbuya badza makapiwa ndiani Badza mzukuru wake yakotora Badza alikwenda kukanya kustendi kwake zvidhina akazi akotora Badza achibva asiya Badza kumba kwemuroora haana kuzotaura mabadza aya ndadini ndapedza zvidhina iye mukuzukuru wanguyo andapedza chii zvidhina Badza riya ndobva andoti bhedhere rikati badza iri zvanenge riranga rega nditagura iye kana kumbotaura kuti aine mabadza haana ndati imimi badza renyu pamakabva kumba kwenyu kuma7 dzeusiku makabva kumba kwenyu kuma7 dzeusiku muchiti muri kuendepi ndandiri kuenda kumuroora wangu kudzimba dzomuroora wangu kuti maswera here pamwe ndaita masondo mairi ndisingafiki kumba kwavo saka moenda usiku na7 moenda na7 manheru na7 dadza anenge achiri kutofamba futi dzadzisiri 7 kwakuchakabvira uchena vanhu vanga vari kutotinha mbudzi dzokupinza matanda tochingotapidzwa here kuchakachena kanzi tochi yakabatidzirwei kwakachena tochi kwakutozvibhereka kuti ndiani upenyu handinaka nomunhu israibuya kuti muvhenekwe kakuti ndiani it means kwakwasvipa kwako chakachena kwakwakachena saka ukavhenekere vaikuvhenekere kwakangari kutinha mbudzi kwakasvika angari kutinha mbudzi orit mbuya pamakadonhedzwa neuswa imi ndakadonhedzwa nezviuswa zviya kamene kuti kunokwana kuti kusina hakuna kwedu zvidyo zvandanda kudari izvi ndakatsinga kudari izvi vamadonha ndiibva ndadonha vamashaya anosumudza vakamashaya nokusumudza inini ndati murwere zvandiri pano kana iyo zvekuramba ndakamira hazvishamisi muchiona ndichidonha ndatova murwere pandiri taurei makagara because tikundiretsana kana makadonha handisi madonha momirira kusumudzwa nzeve ishoma asi pemakadonha makamirira kusumudzwa here wakava kundisumudza kazikuru kazikuru kamwana komuroora ndokakaza yakondibata kuti mbuya mukai imimi akasumudza mbuya pamusoro zvakaitika ndezvekuti avo pawakakwira ini ndandakangovheneka noti kwakune chidima avo wanga kutotyawo sinzi ndandati ndofunga kuti mbavha madati imimi fambai bwawafamba muzukuru haana usimudza wakangoti ndimbuya inini pakandoti ndimbuya matatanga kuti wapopotera mbuya saka inde ndobvunza kuti mbuya zvawakasimuka pawanga uri badza wakarisire papasina uswa hwekuti ungadonha zvekuti ungatadza kumukaba ngoti munda wanda ndatoprepare saka wakasiya ibadza pawakanga wasimuka ini ndakazoti rega ndiona kuti panei atosimuka ndiri kutopopota haana kundidayira zvaari kuita izvo zvaanobvira ndidayira ndikataura zvandinoda mandatoda kufonera sabhuku mandatofonera sabhuku nguva yacho pandaenda paangari ndipo ndakaona paine badza saka ndoti kunyaya nguva changamire bvunzai sabhuku ndione umboone kuti ndiye ndakatofonera nguva yacho usiku wacho iwowo awanga watorara murooro wacho sabhuku uri pano
pana baba wao walipo asi watakazofonera wao sabhuka hapo asi baba wao ndio wari kubasa asi wangoti munondifonera kana pane chida kunzwisiswa changu mungatibatsirawo panguva. It's not an issue yenguva, it's an issue yekumboti chikumbonetsa pamuta pacho chii ndo nyaya and chiri kunetsa pamuta chii kana takati munda ndewanhingi saka chiri kushupa chii hanzi chiri kunetsa chii sitakati munda ndewanhingi hanzi chiri kunetsa chii pamunda pacho munda ngewani hanzi chii chinonetsa ndiri kundonetsana naiwawo ndo vari kundondinetsa apa hanzi kuti vari kunetsa kuti saka ndati vanhu zvinondinetsa ndine BP inokwira ndatowa mukutera ndo vari kunditambudza iwawa vari kundinetsa zvinananiba vanogara nambuya zero munogara nani munogara nani yes munogara mumba pamusoro changamuti ini ndoitwa vatongi vechizasi ndiri mwana vamai avo pakutaurwa kwazviri kuita ini ndakandisipo zvangu asi tichibva pumba kwemurora avo ndimaiguru tichiuya nzira iri kutaurwa ndisingazivi kuti ava kuti vanone mai vakaona ari mumunda here nekuti pane nzira inobva indatinodzika naye nepataurwa pacho kunzi akazofonera ava kuti uyai mutore padhuze nepamba pangu ini vakaona munzira here kana kuti vanga vari mumunda nokuti inzira ititofanira nemumunda mavo saka nekunetsana kwenyaya kwatiri kuita kutoti inyaya inzi yakatombotongwa ikapera toti nyaya yakadii yakapera tikanzwisa kuti nyaya yapera saka apa iri kunyaya yakutombonyuka kuti iri kubereka saka isusu kuti tigare safe nekuita safe takukumbira kuti tochinja nzira tirege kupfuura nekumunda kweavo tochidziendawo nerimwe divi nekuti mbuya akadondonhera padhuze nepamba pangu yenene azvafa wari nzira kana ichinja haizi yachinjira munhu wani chete uya ndimai vangu yenene saka iwo ndio unotaura namai wako kuti matavu kuchinjira nzira kuti pasaita muromo zvitori nani totenda kutoita zvakanaka because inyaya namba iri kungobereka because dai vakawanikwa vari pakati pemunda yes hatina kana chikutaura but panzira pakaonekwa munhu achinongwa ari munzira mumunda here there was no reason yekuti vanhu vanoda vari pangana saka ungadaidzira vanhu here kuti munhu adonera munzira aya munhu adaidzirwa dzadonera saka the fact yekuti mai akadaidzwa kuzi uyembone iri kuti ndimizi munhu angasodzi inini pandakatonongedzerwa maita kavanhonga apa munzira saka kana nzira dzako ndiye mudzimai wangu akanonga nemwana uyu ndiye akanongedzera maita kaona vari atipetiswe chandakuitira mudonyenya what you need to manage my relations muroyo mumumisa panguva yakaoma because chokwadi chese chezvaakaona nezvakaitika ndiye anozviziva but she is not free kuti ataure kuti zvandakaona ndezvipi because haangati iwe mai wemurume waurora naye utata naye makumbezi nhasi uya mukoti munombosvika utaura kuti mai vako anga ari mumuda umu hazviiti. It means that person becomes conflicted. Isusu tisi takumisa pakadini maumisa pakaoma kuti taura wesaidi iri kuti ritaure zvari kuda iro iri saidi iri kuti taure zvaakaona gozi watotaura kuti mukadzi pasumuka kati zveshuwa mbuya takaona tikati mbuya akasumuka tikadii izvozvo zvaataura inyaya yakatokura wataura zvakawanda pakastatement kataura ika wataura zvakawanda. So there's no reason for us to takumukreatira problem
because obviously she can't be saying kuti zvaakataurira murume wake nepakanongedzera murume wake woya kuti kuno wotomubvunza wotaura zvakasiyana nezvotaura nemurume kuti murume pautaura ndopakandidi. Because to me what it doesn't make sense is kuti nzira inzira ende munhu wese anofambisa chii ashandisa nzira, then why should it be an issue kana munhu aoneka akadonha munzira? Why should it be an issue? Ndakambona ndizvo pamwe pacho ngatidzidze chidii kugara zvakadii zvakanaka. Kana nyaya yechinzi yatongwa yagadziriswa, nyaya yadii yagadziriswa, ngatingoteedzere zvagadziriswa kuti tigare zvakanaka. We can't continue kuramba tikurwa. What's the purpose of kuramba tikurwa kana nyaya irunzi yaita sei yapera? Kana nyaya yapera yadii yapera, ngatisingogare zvakanaka. Andizve kuzi chinondinetsa ndechekuti mbuya uritaura nyaya kuti vanhu vanondinetsa, vanhu vanondinetsa. Inyaya yemunda here kana kuti pane chimwe chisiri munda? Inyaya yemunda here kana kuti pane imwe nyaya iripo isiri yemunda? Yes baba. Nyaya yemunda yekunetsa kuti ndanyarara. Ndodzi Brian Gadzano ndine mudzimai. Ndatorwadziwa paataura kuti vanhu ava vari kundinetsa. Ndoti hapana kutaura kwatakamboita naye kana kuti pane nyaya nayo uyezvezve kana kuti tititi kana kuti izvezve timbokwarisana hapana kana nyaya. Umwe munhu undobuda pake achienda pake, unobuda pake achienda pake. Ina hangu andinogara ndiri kubara. Asi kazhinji kuti ndibozwa kuti mukadzi wakamboti kana kuti ndatukana na Michael Machira ndatukana nani pane ivo vanhu vati vanzi vari kunetsa wacho, asi handambobvira ndambozvinzwa. Saka ndada kundiziva kuti kunetsa kwacho kwaari kutaura kuri papi kana handisi kuziva. Indatouyawo kutobva kubasa kutouya kutozwa kuti nyaya ndinozwa kuti munhu wakazoneka ari pakati wakazodai wakafonera akadii ndiyo nyaya ndana hakunoko akataura kuna sabhuku. Saka ndikati iyo isirako nyaya kuna sabhuku iyo siyana nechi musataure nawo kana kuti kudini ende masoko akatotaura kuti wamuona ari kushiti ndo wakutokopota usati ari bana wana wakuru. Ndakamvuka ndakamutaurira ndikati iwo zvawaisa nyaya kuna sabhuku siyana sabhuku adi vatonge nyaya iyo havana chaunodini chaunofanira kutaura nevanhu iwe siyana nevanhu usataura zvakadini zvakawanda nokuti ndiwe uripo uri wega. Saka ndo pari kundinetsa. Ndada kukumbira kunzwawo hangu kuti kunetsa kwacho kwatiri kuita kuti pane masoko here takambotaura kana kuti pane zvatakamuitira here zvokuti zviri kumushupa ndipo ndada kungoziva. Izvepamwe zvinoitika ndezvokuti simungai pamwe pacho issue that it's not between imimi nambuya but the issue is between your wife nambuya. Uzoona unosweledzana ndimbuya nemukadzi ende nemagariro amakaita chinokwanisa kunga chiri kutonesa ipapo magariro amakaita kuti umwe pano umwe anotofura nepo umwe. Saka kuti kana mambokanidzana zvinoda time kuti zvihile nekuaccepta kuti zvechiwa chinhu chakadii chakaitika. Ini ndinongoti kana takabva nyaya yakabva kuno mudare inzi munda ndewanhingi munhu iyeye ndiye munhu wemunda watichaona ari munda yemunhu yamuzva ndiyo mhosva yacontempt of court. Izvi zvamakuita zvese izvi imviro dzekuda kusungwa zvaakuitika zvese zvimwe zvaakuitika izvi hazvisiri necessary. Handii togare zvakanaka. Mbuya akaona mukadzi wenyu mharisana mbuya mukaona musaite BP bambuya musakuidzwe BP nevana vadiki apa. Asi munachekererawo nzira kuti vana mbuya vasakuitira. Nemowo mbuya mofamba nguva dzakanaka. Ndingamboti kuona mai vangu vafamba uyo muroora wenyu ataura kuma7 vanga vatovharira munhu vapedza kuvharira munhu 7 mbuya izvi muzoti ingwe izvozvi so zvakakona kusina zuva ingwa izvozvi hakuna zuva izvozvi ingwa hakusina zuva izvozvi asi ingwa iyi taisa kuchine zuva iri asi iforoko kune kwasvipa mbuya ndokuti mbuya for your safety mbuya fambai kwakadii Vakachena. vakadonha mukasikozi musafambe usiku ba
ndozokuzi murwere musafambe manheru pa zvinonga mukatoza ndakatsonawo ambo yasungaini anowana nechisuwo nawo ambuya amukauta 2 days ba 3 days musina kuenda kuona mbuya kundinotodzika saka mbuya undariso ndana nenguva asi masvika 2 weeks musina kusvika ndozvataura mbuya 2 weeks aiwa apa ndakanga ndaiye kumbobva kuharare apa ndakandifambirai mbuya muone mbuya kundinotowawo chengetai mbuya ini chandoda chiri guys endea mugare zvakachia siyanai netunyanya tusina chii munotanga kufungirana zvisina chii munotanga kufungirana zvakashata unonzwa mbuya musaite zvekufungirana kwazi musaite zvekufungirana apa garai zvakanaka kufungirana nawawa andinowafungiri vei iyo ndo watototifungira kwako saka chiitai kuti zvipere mbuya nemimi amai zivewo kuti murudhira nemunhu mukuru wamunhu mukuru ndiyo maiwo wenyu kwete pamadaonga mazana asi hazvirevi kuti munhu ari mukuru kukanganisira wadiki pamusoro changamira zvese zvamataura tazviswa inini chishuwo changu chaicho tatito nechishuwo chekuti tinge tiri mhuri imwe chete kunyange pakafawa mwene wedu baba mukuru wangu wakataura kuti ndo mai watasara nawo saka machengetero taita mai vedu ndo machengetero tinofanira kuita mbuya tatitoexpecta kuti chatichadya ndo chatichawapo vapangoti nyandu nyaya dzatati kufungira dzakanetsa idzodzi saka nanhasi kana pakanetsa nyaya kana wedhi rangu rimwe wabvunze kuti hapana tese taingonzi nyararai kana pakauya ona ishe samanga awanetivitimisa sabhuku ishe samanga wakatombouya takangonyarara iri noize hatinobvereka any word kana kuti takati kutuka chaiwabvunze kuti wane word takangonyarara sezvatiri kana patakamuona takangonyarara saka zvitotinetsa kuti ndingaita violent nambuya here iwo ndo wari kutota against nenhau dziripo maybe wanazvigamuchira ba zvatakasangana nazvo kuti takadzoserwa zvotatifungi but chadai kumbira uchangamire badzi ndifo badza rao ndakarisiya pano mowagashidza badza rauno ndakauya naro ndikarisiya pano handitori bashumba atadibati handikoda changa nditorera chii handitoriwo shumba ngatore aurimise makadzi yangu yakakwana handibatiba handibatiba shumba ndakota hangu ndawatore badza exhibit badza ranga exhibit chiri kuti mama akarara munda mumunhu handina zvarakaitwa ma ini musasorare hama dzangu dziri panandi taise munhu mukuru isu tinoda kuti mugare zvakanaka nevana handibobatiba badza yakadaiwakatora onenda naro pambinidani mbumirai ndichangamira kutaura navo badza handina basa bambuya badza handina kana basa munyika mamunoona mbuya muri kupiswa zvinhu zvondo kudarika basa saka badza ari kushandisa badza kufungirana kwamakutoita kwakashata kwatuti hazisi kuda musafungirane kusvika that level kufunga kwenyu badza iri rada kudii naro aya musatoripa badza hazvina problem but isu tingotenai mugare pasi mugare kumbasa mbuya newazukuru newana mugare nawo zvakanaka muregera iyo zvamatoita izvi ndosaine kuratidza kuti muri kufungirana zvakanyanya yeswa Msore changamiro Sineta mambo Mutasa ndinoitwa Love Mogul panyai ndigare panapa ndekuti Badza mwana wangu Sabhu akati endesa Badza apo tinotongera mhuso pababa mukuru inini ndichibva ndapiwa Badza ndikarichengeta ndakagara naro hameno kuti yakaita mwedzi nechakuti ndichaziva ukazoya muromo uri kutaurwa uri kwakadzana nebadza irori kuti ari kugara nebadza iyeyo tichamuramwira Badza zvakataurwa Sabhuku achibva angofonerana na yagadzani kuti endai munotora Badza muendese Nyaya kupi kwa mambo Mutasa
Saka yakatangira kuneni kuti saka ndindarambirwa Badza. mwaramwiro wako. It's okay. Ndikatoona vanhu kamete ari kuti misanzungu. Rakakura tonde Badza zvakaita. Saka mukuru aramba bazeri ramayo. It's okay. Andi tugare zvakanaka. Ngofungirana. Vangatisieni kufungirana ndedo kare kufungirana. Hayi hambo yaitese munhu.